muri Zimbabwe sekugara muchingoziva kuti pachirongwa panapa tinokuunzirai vaimbi vedzimbo dzechitendero nevaimbi vedzimbo dzosungura. Svondo rino ndiri kupinda munzvimbo inonzi Jamestown muSouth Africa mandiri kubatana naRev Chivaviro vekambo Ebenezer. Vazhinji ndo patakazoziva nezvavo. Imika imi pakatobatwa basa Ebenezer yakazosara yobuda asi kunango maalbum akanga aburitswa kuseruko. Saka mukati mezuva ranhasi tiri kupinda paalbum yavo itsva inonzi Matishamisa Jaire ine dzimbo 8. Saka paalbum irori ndiri kuda kuti timbofanodziisa tidziise mutambo kuitira kuti patinozopinda paurukuro vazhinji munenge mapinda. Saka rega ndipinde paalbum Matishamisa Jaire. Ndiri kuda kutora kama anonzi Jesus the Captain. Ndo vatinokumbira isho masimba ose nekuti ndo vanotititungamirira nguva dzese. Kana usinge watanga zuva ranhasi usina kuvakumbira isho masimba ose kuti vave captain wako kumbira mukati menguva dzino. Jesus the Captain. Vakomana imi havambotiziya kana vambotiziya. Reka tikanzwe kambo kacho kubva paalbum Matishamisa Jaire. Oh yes, shall take. Oh, the saints of the Lord shall take the kingdom. And reign forevermore. Oh yes, the saints of the Lord shall take the kingdom. Shall take the kingdom. Shall take the kingdom. Oh yes, the saints of the Lord shall take the kingdom and reign forevermore. I know no defeat. I know no defeat. I know no defeat. Jesus is the captain. I know no defeat. I know. Jesus, my captain. I know no defeat. Apana chandinochka. Apana chandinochka. Jesus. Tungamirira ini hapana chandinochka, hapana chandinosesa, ndina Jesu. Captain, I dread no disease, I fear no demon. Jesus is the captain. I fear no evil, I fear no challenge. I march over trips. Jesus is my captain. I know no defeat. Oh, I know no defeat. I know no defeat. Jesus is my captain. I know no defeat. I know no defeat. I know no defeat. Jesus is my captain. I know no defeat. I cross every river. I climb every mountain. Jesus is my captain.
dead. I know no defeat. No fear, no fear, no fear, no fear. Jesus. I know no defeat. Anditke, Jesu mtungami, andimbochka. Kambo Jesus the Captain kubva paalbum Matishamisa Jaire Reverend Chivaviro munzvimbo Jamestown muSouth Africa ndomatiri kubatana nawo paalbum ravo dzvaitsva rinonzi Matishamisa Jaire. Aiwe muroye handimbokutya kaniwe nekuti Jesus maCaptain usambotya zvinokuvhundutsa usambovhundutsirwa kani nezvenyika ino zvese mapresha ese ari kuuya usambotya nekuti Jesus is your captain. Vaise pamberi vanokuleadha zvakanaka mazita nekambo wanzwa sei pamwoyo apa ine ndaitirwa zvakanaka mene muteereri kuti iwe uri kunzwa seiko album rakanaka kani here 8 tracks mualbum racho iroro. Ikatidzokere zvakare ndiri kuda kuti nditore kambo kanonzi shingirira ekaka unoda kushingirira ukange wawana zvinhu zvinenge zvichikuvhiringidza zvakutambudza soka unoda kushingirira. Reka titore zvakare kambo shingirira kubva paalbum imwe cheteyo. Vari kutibata vose pachirongwa huchi pasina nyuchi patinoita showcase manew albums tichiita showcase vaimbi vatsva zvakare asi Reverend Titi Chivaviro makuvaziva kambo kai kanonzi Ebeneza ndo katakanyanya kuziva nezvavavo saka ndova tinawo nhasi pachirongwa. Rega timbotsudzura kambo shingirira. Mitoro ingauye mizhinji ichabatirira Mwari. Vazhinji vosiya kunamata pamwe votsauswa nenyika icharamba ndakabatirira Shinobaya norukato ichabatirira Mwari. Mezanzi yena mboyarara masoko wandichametsa ndicharamba ndakabatirira pamburi. Shinga
Zula fanani, Messi fanani, Mudikani, Patirira pahari. Nasinda kwira pamakata, mungwana ndateruka materu. Dichashinga, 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 dichashinga. Ndinovimba zvangu kuti mukati menguva ino I'm telling a story to somebody, someone. Soko riri panapa rakanangana newe. Tatanga nekuti izoita kuti Jesus wa captain wako mukati mezuva rese rese mufambira unoita Mwari vave vanokutungamirira. Takuzosimudza zvakare kuti unoda kuchizoshingirira matambudziko asangane newe, usangane nezvipi nezvipi zvingauye zvese shingirira. I'm telling a story mukati menguva ino. Imharidzo iri kuuya nekumanzi kuburikidza nealbum ratakabata matishamisa jaire kubva kuna Rev Chivaviro. Right, madzinzwa mhanzi mbiri kubva paalbum ipapa, album rakatakura 8 tracks. Kuno vari kutibata ndiri kuchingamidza pachirongwa, ndiri kuno zvangu South East of England, DZ Studios, Huchi pasana Nyuchindo zita rechirongwa, Mafaro zita remuchamarari, DZ Studios ndo kwatiri zviri kuJellingham kunoku. Saka Rev Chivaviro ndiri kuabata vari kunzvimbo inonzi Gemstone muSouth Africa. Munhu waMwari makadiko, tinokuchingamidzai pachirongwa. Inguva yenyu vatereri vamirira kuda kunzwa kuti zvakamira sei. Mungade kutibatisawo here kuti nhoroondo yeupenyu hwenyu yakamira sei? Kazwai vatereri, zita ndinonzi Reverend Togare Peter Pera Chivaviro kana kuti Reverend Titi Chivaviro. Ndiri muimbi wedzimbo dzechitendero. Ndakazvarwa muGokwe kuZimbabwe, izvo zvindinogara kunonzi kuJemiston muSouth Africa. Ndakaita madamba refu kana kuti maalbum anokwana 15 pari zvino kubva 1999. Ndichivewo murume womudzimai mumwe chete nevana vaviri. Mudzimai wangu anonzi Juliet, vana vangu anonzi Tinash naMunash. Yes, ndo Reverend Chivaviro. Mangozibata megaka
Andira kumbodziwa kuti ndewe kugokwe. Gokwe yakatoipaka nekuti gokwe tina mukoma Clifford Mutaiki Zakari muimbi weZimbabwe vanobuda nepagokwe. Pane mumwe muimbi futi wandakambotaura naye futi akati anobva kugokwe kumusha. Ndicharangarira zita racho ndigokuudzai. Saka nhasi Reverend Chivaviro wakaberekwa kubva mugokwe. Gokwe makadiko vekugokwe. Zvakanaka izvi mufunge zvenyu munazotendawo Mafaro chete promotions nekuti takuziva kunobva vaimbi vedu right mangozibatira mega kuti murume womudzimai mumwe chete leading by example. Kana wakuzoparidza vakati varume apa zvitenderwi kuti munhu uite dzimba mbiri madzimai mairi munoziva kuti aiwaka munhu waMwari ane mudzimai mumwe chete nevana vaviri. Tinozvitenda. Thank you so much mufunge zvenyu nekutibatisa mamiriro akaita upenyu hwenyu uyezve nekuziva kuti makatanga 99. Zvimwe zvinhu zvekuti vamwe vanhu patakazongonzwa Ebenezer takatongofunga kuti that is a debut album. Tatotomboziva kuti makatanga 99. Zvakanaka izvi mufunge zvenyu ndazvifarira uyezve zvakuita kuti ndizotsvaga kune yamakatanga kuburitsa chaiyo kuti tinzwe kuti manakira ayo yakafanana here nemhanzi dzamakuburitsa mazuva anaya. Tofambira pamberi. Kazhinji tinongonzwa kuti Reverend Chivaviro and Friends. Handizive kuti chikwata chinhu chakamira sei. Mafriends achona ndo ari kuita makeup group ramunoshanda naro here iri? Boka randinoimba naro ndine mapoka maviri actually. Rimwe riri kuZimbabwe tine vanoridza vanokwana 5 nevanodaira vanokwana 4. Rimwe riri kuSouth Africa zvekare nevanoridza vanokwana 5 vanodaira vanokwana 6. Ndo mamiriro akaita boka ratinoshanda naro. Zvizhinji tinongobata nevamwewo vanenge vakasiyana vaimbi patinenge tichipinda kumitambo yatinenge takakokwa. Pamwe tinokokwa nemachechi tinoimba maconference. Pamwe tinenge tichiitawo zvirongwa zvedu semunhu anotungamirawo sangano tine kereke anotungamira inonzi Assemblies of Pentecostal Methodists kana kuti APM yaane makore 6. Tine maheadquarter muno muSouth Africa. Tine machechi ari kuZimbabwe, tine machechi ari muSouth Africa, tine machechi ari kuBotswana. Ndo mamiriro akaita mashandiro atinoita. Tinowanzoenda pamitambo mikuru nemitambo midiki zvingoenderana nekuti tinenge takokwa pakaita sei. Kune vari kutibata pachirongwa muneni nemushamarari Mafaro ndiri kukurukura naReverend Chivaviro kubva kuJamestown muSouth Africa. Takatarisana nealbum ravo itsva rinonzi Matishamise Jaire. Rega tidzokere paalbum ipapa titore kambo kanonzi Mwari havanyadzise. Zvese zviri kusangana newe mukati meupenyu hwako ziva kuti Mwari havakunyadzise. Pane zviri kuda kuti zvipruvhe ukuru hwavo. Pane zviri kuda kuti zvionekwe kuti Mwari ndo vanokontrora upenyu hwedu. Saka reka tikanzwe kambo kubva paalbum itsva. Thank you so much for choosing Zimnet Radio, the people's choice. Kondozvozve Bhora Mugedhi. Reka tikanzwe kambo Mwari havanyadzise. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise chokwadi. Mwari havanyadzise ivo vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise
chokwadi baba Mwari havanyadzise chokwadi Vanofamba nachesuva vanotaura chokwadi vanofamba nachesu vanotaura chokwadi vanofamba naye vanofamba naye Mwari havanyadzise chokwadi ivo vanofamba najesu vanotaura chokwadi ivo vanofamba naye mazuva yese masikati mangwanani nemaneru vanofamba najesu vanotaura olololo Mwari havasiyandelelelelebosa tolelelebosa baba iyandelelelelebosa baya iyandaliyatoleleboso siyamakaria otelelebosa iyandelelelebosa baba baba shalimaku arabasetarabaho iyandelelelebosa Ngativaterere pavanotaura ngativaterere ngatinzwai Mwari pavanotaura vanofamba najesu vanofamba naye vanofamba naye ndavona vanotaura Mwari anganyadzise chokwadi
vanofamba naye, vese vanoswera naye, vese vanorara vanenge ari achitaura vachimunzwa vanofamba naye. Mwari ava anganyadzise chokwadi. Mbori yeZimbabwe vari kutibata tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Nhasi tiri muJamestown Jamestown kuSouth Africa. Ndina Rev Chivaviro, tiri kubva kunzwa kambo kanonzi Mwari havanyadzise. Ikoraze yaka takaimbawo makore atakakura isusu. Handizivi kuti vari kuteerawo mashure vatiri kukaziva here, asi uri kunzwa kuti kavandudzwa kane zvakaita, kane zvekuti ukakanzwa hameno zvakari kuita mumwoyo umo. Uri kuzvinzwawo sei, uri kuzvipiwa sei? Nhai nekambo ikaka kaMwari havanyadzisi. Tinotenda zvikuru Rev Chivaviro nekuvandudza kambaka ndeke makore kakora saka vakomana imi. Right, Rev album makatiti mateshamisa jaire, sei zvakauya sei kuti muzoriti matishamisa jaire? Kushamiswa nemabasa atinoitirwa naMwari here? Kushamiswa nekungotichengeta kwavanoita? Kana kuti pane zvanga zvaitika mukati meupenyu hwenyu zvamakashamiswa nazvo mukati uku kushamisa kwaMwari uku? Tipirei tinzwe. Sei album makariti matishamisa jaire? Album redu kana damba refu redu rechi15 ndakaripa zita rokuti matishamisa jaire. Ingori theme inowanika padzimbo dzakawanda yekungotenda kufadzwa naMwari kwatinenge taita padzimbo dziripo, asi paine kambo kanonziwo matishamisa katakaita nevaimbi vakasiyana siyana. Saka matishamisa izita resong iripo, asi matishamisa jaire riri zita redamba refu rose rizere. Takangori pazita irori nekungotarisawo dzimbo dziripo kuti kune nguva yatinofanira kumbotendawo Mwari. Rimwe gore takati Ebeneza tichirangarira kana tiri mirangariro patinenge takatorwa tikasiyiwa naMwari. Rimwe gore tikati Maranatha, tichitaura kuti uyai Ishe uri munamato, asi patiri kuti matishamisa mhemberero. Saka ialbum kana kuti damba refu rine dzimbo dzekupembera kuitirwa zvinhu kwatinoita naMwari, kuti Mwari vakasiyana nevanhu. Mwari ndiMwari, Mwari vanomira nezvivimbiso zvavo, Mwari havanyadzise. Tikaramba takashingirira takabatira pavari zvinhu zvedu zvinoendeka. Zvechokwadi Mwari vanongotishamisa nguva dzese mukati meupenyu hwedu. Patakasvitswa pa kune zvatakapfuura zvakasiyana siyana, kune zvatakakandirwa naSatani pamberi apa. Zvimwe zvachona unotozofunga wega kuti kwapa ndambopapfuura sei apa. Mwari vanotishamisa. Regerai tizogadzirirwa album kana tizoburitsirwa album rakanzi matishamisa jaire naRev Chivaviro. Kune vari kutibata ndina Rev Chivaviro mukati mezuva ranhasi kubva kuJamestown muSouth Africa. Vakaberekerwa Gokwe. Vekugokwe makadiko? Right. Sekutaura kwavaita album ravo rechi15, vazhinji kusanganisirawo nenini pandakatozonzwa kambo kanonzi Ebeneza ndopandakatozozivawo nezvaRev Chivaviro. Ndanga ndisingatombowazivawo, ende sekutaura kwandaita zvakare kuti ndichaona kuti ndizotaura navo tizomunzwa first album ravo chairo chairo rekutangisisa kuti zvanga zvakamira sei. Tiri kufambira mberi nechirongwa. Album ravo rine 8 tracks. Tinoda kuti titore kamba kanonzi It Is Not Over. Munoda kuzoziva kuti Mafaro muparidzi, nekuti tatanga nekurova track number 1 yakanzi Jesus the Captain. Yatataura kuti ita Mwari vave captain weupenyu hwako, mukufamba, mukuronga, mukutanga zuva, have the captain anova Jesus Christ. Wadaro unoda kushingirira. Mune zvinenge zvichikandwa naSatani zvichipinda izvo. Zvimwe zvacho hauna kutombozvironga, zvinongori kana zvapinda. Saka unoda kuti ushingirire. Washingirira unoda kuzoziva kuti Mwari havambokunyadzisa, havambokusiya vari vega. Tabva tarova kamba kacho kanonzi Mwari havanyadzisi. Vanoda vanhu vanorevesa, vanoda vanhu vasinganyenyeredze kutaura chokwadi.
Zvino kana uri munhu anotaura nhema handizive kuti zvakamira sei, nekuti shoma zimbabwe watinoziva Mwari tinoramata vanotaura chokwadi nguva dzese. Tinoda kuenda panext step patiri kuda kukurudzira kuti it's not over. Handiti ungarohwe ndare ungadonhedzerwe pasi asi ziva kuti it's not over. Rev rega tisimudze kambo kacho, it is not over. It is not over, It is not over. My Jesus never fails. Oh yeah. And we stand in Famera. It is not over. My Jesus never fails. It is not over. It is not over. It is not over. My Jesus never fails. Ashizati Shapera Baba, it is not over. My Jesus never fails. Ashizati Shapera Baba, it is not over. My Jesus never fails. No, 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 no. Ndaramba Baba, Ashizati Shapera, Jesus never fails. Mwari havasi munhu, havasi mwana wemunhu, chavareva chinoitika. Havasati vapedza newe, don't give up, my Jesus never fails. Hazvisati zvapera, hazvisati zvapera. Oh, Jesus never fails. it is not over. Hazvisati. It is not over. It is not over. It is not over. Oh, never give up. Never give up. Never give up. Never give up. It is not over. Oh, you may be down, but you are not out. My Jesus never fails. Vaudze nhasi ndawira pasi, asi handisiriwe pasi. It is not over. My Jesus never fails. Hongu nhasi ndashaya, asi handisiriwe kushaya. Mira uone, Jesu vaipindira. Hazvisati, no, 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 no. Hazvisati zvapera. Mwari vachiri kushanda neni, vachiri kushanda neni. It is not over. Never count me out. Never count me out. Never count me out. Oh, my Jesus. Daitsira uti, kwira komo uti. Vavengi ngavazwe, vanoseka vasive. Never, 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 never. It is not over. My Jesus never fails. It is not over. It is not over. It is not over. Oh, my Jesus. It is not over. It is not over. It is not over. Oh yeah. Not over for my life. Not over for my finances. Not over for my marriage. Not over for my business. Not over for my projects. Not over for my family. Not over for my children. Oh, no, no, no. Never give up. Never give up. Never give up. Never give up. It is not over. Hazvisati zvapera. Hazvisati zvapera. Hazvisati
upon your life. For you are about to see the hand of God now. There is more that God is going to do for you. You are down, but you are not out. Glory be unto Jesus. Gambo kari kubuda mudariro kanonzi It's Over kubva paalbhamu Matishamisa Jaire Rev Chivaviro kubuda nepaJamestown muSouth Africa. Ndo muimbo wedu watinaye muimbo wedzimbo dzechitendero. Kamba aka kanoita kuti tisimbe tishinge mukurarama mukati meupenyu zvese zvatisangana nazvo. Mwari handifungi kuti vangamboda kuti uve munhu wekushupika, handifungi kuti vangamboda kuti uve munhu wekushaya, munhu nemunhu angakuitire utsinye, asi izomuudza kuti it's not over because my God, my Jesus never fails. Mwari vanotisimudza. Ungachaiwe ndare ukadona nhasi pasi, asi muudze munhu iye kuti handizokudona, ndiri pamusoro-soro. Right, Rev, mungade kutibatisa here album iri mune vaimbi vedzimbo dzechitendero nevamwe ana mukoma tuku vakapinda zvakare. Handizive kuti makazvibatanidza sei kuti album iri rizobuda uye nema collaborations amunoita aya. Ndeye kuti munobatana nemaartist aya kamwe chete here mobva vangoti kumana ndakupinda mustudios uya tione, kana kuti munoti zvidanzo munopafambisa sei ipapapa kuti muite collaborate nevaimbi vese ava asi mozotiburitsira mutakunanzwa wemhanzi yakadai so. Mashandiro atakaita apa nkati takatanga kugadzira damba refu, dzimwe dzimbo dzacho dzakafanana namatishamisa yacho. Isong yatakaita tichiita conference yedu yekukereke muna August wa 2017 ndo patakaitangira. Saka ndikati ndo patakatangira kugadzira damba refu iri August 2017. Zvinoitika zvichiitika tichiwedzera dzimbo, tikazonopedzisa pakati paDecember Christmas ati yasvika tatapedza damba refu, nekuti taigadzira kuti musi wa22 waive musi webirthday rangu tibve tangoburitsa damba refu redu idzva. Sekutanga kwegore tinowanzoburitsa kuti gore richitanga, asi takati gore rino ngatimbomirai tingobatanidza mitambo yacho tingoita musi webirthday waive musi wa22. Saka takashanda nemastudio emuSouth Africa nemaproducer emuSouth Africa, takashanda nemastudio ekuZimbabwe nemaproducer ekuZimbabwe, asi zvese zvapera zvabatanidzwa mukoma anonzi Blessing Masanga ndo vakazochibatanidza zvese kuti tichibuda nedzimbo idzi dziri 8 vachidzibatanidza nekudzikwenenzvera kuti zvepo. Saka ndiyo nguva yazvakatora kuti tigadzire damba refu iri. Izvozvi tichitarisira kuti pamwe patosvika pakati pegore tinenge taane mukana wekuti tinge tagadzirawo nemavhidhiyo acho anoenderana nedamba refu, anoenderana nedzimbo dziri padamba refu irori. Tinotenda zvikuru neunyanzvi hwekubatanidza kubva kuna mukoma Blessing Masanga vakazobatanidza zvese izvi kuti zvaitirwa kuZimbabwe, zvaitirwa muSouth Africa, kwakuchigara nazvo pasi, kwakuchibatanidza kuburitsa mutakunanzwa gospel album wakadai izvi. Aiwa tinozvitenda uyezve aiwa munhu waMwari tinokutendai nekubatana kwamuri kuita nevaimbi vakati siyanei. Zhuwa zvinobatsiridza, zvinoratidza kuti vanhu vari kushanda pamwe chete. Regai timbopinda muchitoro mbichana timbomwira mbichana. Looking for the one that can make me smile. Haven't had time to chill for a while. Goodbye to magic, shikari popo, kuweta ni kwa mkoko. Mbili kwa makumware se wanotiziva, nabo mabala nabo matipa. Tinorita kushika suvaro viva. Disi tinotikisa pipi tawiva. Simnet radio.
The best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. makadi zvenyu vatereri Zimbabwe nepasi rose. Ndinonzi Hati David Chipoi, muimbo wesungura music. Makaterera kuchirongwa huchi pasina nyuchi. Mwina DJ Mafaro, a DJ veMafaro, on your number one internet radio station, Zimnet Radio. Apo munonzwa vaimbi vachangosimukira pamwe chete nedzimbo itsva idzo dzichangoburwa pa Zimnet Radio, number one internet radio station. Shoko rangu ndire kungoti arambai makatsigira nepenyero yoika iyi. Zimnet Radio, number one internet radio station. Mwine chibaba pachirongwa huchi pasina nyuchi. DJ Mafaro woye ndokuzvityise. Ndinonzi Hati David Chipoi, asungura musician from Zimbabwe. Musara zvakanaka makangotsikira nepenyero yoyi yanditika. Bye bye. vari kutibata pachirongwa mukati menguva dzino. Chirongwa munochipiwa neMafaro chete promotions patinoita showcasing the upcoming artists nemabhamu matsva zvakare. Ndo chirongwa chacho ichochichi uchida kunzwa vaimbi vatsva vari kusumuka paZimbabwe, vamwe vasati vatomboridzwa nyange pane penyero dzekuZimbabwe dzacho. Vamwe vacho tisi tinotanga navo palapa. Tine team on the ground inomhanya mhanya ichititsvagira vaimbi, tavawana tobatana navo. Asi vamwe ndo vakuru vane mazita saRev Chivaviro vatinavo mukati mezuva ranhasi pachirongwa pano. Saka tsigirai nepenyuro, tsigirai vaimbi, tosumudzana mufunge zenyu vana veZimbabwe. Reka tidzokere paalbamu yavo Masamisa Jaire patinoda kuti titore kambo kanonzi Jesu ndanga ndakurasa. Dzimwe dzenguva tinovarasa nekufarisa. Kaka unenge wamboona zvinhu zvako zvaakuita muchemuchi zvaakufaya, ubva wambowakanganwa nezvavo. Asi kaziva kuti Shoma Simba wose ndo vanochengeta upenyu hwedu. Sekutaura kwataita pekutanga kuti he has to be your captain. Audi kuti utadze kuwirirana naCaptain nekuti zvinhu zvikatsovhiringika kumberi kako. Captain havafare. Saka rikati kanzwe kambo kanonzi Jesu ndanga ndakurasa. Jesu ndanga ndakurasa nyangwe manifira asina sindinonyara pamidza mundi kamchi ire pamidza mundi kamchi ire andina kufanira ini uitirwa idzodzi idzi zvinoni noita seiko upamidza mundi kamchi ire pamidza mundi kamchi ire Jesu ndanga ndakurasa nyange manga manifi asina sindinonyara
Pamizamundi gamuchire zvose zvandanganda ita zvaipa ndinoshinyara zvirokwa zvaishe wangu Pamizamundi gamuchire Pamizamundi gamuchire Jesu danganda nakura Hassan angwe manga mandivi osina si baba inonyara kwasho Pamizai Jesu inzira isiti ndikamuchire imambo Ishe Jesu ndinochema nochemera mosha yangu inonyara ndinopfidza Pamizamundi gamuchire Pamizai baba ndinonyadzisa zvandakabata tsitsi dzenyu ngadziwande ndinzwei Jesu ndinzwei Jesu ndinzwei Jesu Pamizai baba Pamizamundi gamuchire ndiko kambo kanonzi Jesu ndanga ndakuraza kubva paalbhamu itsva yatiri kuita showcase zedu kubva kuna Rev Chivaviro kubudana muJamestown muSouth Africa. Albhamu rakatakura 8 tracks rinonzi Matishamisa Jaire. Zvidi kuita muzikanzwa izvi kumboti tsvarangu waenda apa izvo masimba ose vakatumira mwanakomana wavo Jesu Kristu akaroverwa pamuchinjiko akavhira kutadza kwedu kwese kuti titange panew fresh page. Zvino hauzoda kuti waponeswa kudai wari mumwe munhu upenyu hwake azvipira kuti wewe uve wakapona asi wakupota uchimbovatiza zvinonyadzisa kana uda kuzodzoka pamberi pavo futi. Muri Zimbabwe Mafaro chete promotions kukunzira chirongwa uchipasina nyuchi mukati mezuva ranhasi kaka tiri kuita showcasing album Rev Chivaviro rinonzi Matishamisa Jaire. Rev right, mungada kumbotiita run through here dzimbo dziri paalbum apa tichinzwawo kuti zvakauya sei kuti muzotibuditsira manzi idzodzidzi. Dzimwe dzedzimbo dziripo dzinosanganisira iyo It Is Not Over ine video yatakaita zvekare iri kuonekwa nevazhinji pamaYouTube apo ukanotsvaga yakangonzi It Is Not Over Rev Chivaviro unobva waiona. Poteverawo iyo Matishamisa sekureva kwandaita Matishamisa isong yatakaita nevamwe vaimbi vakawanda vanosanganisira vana baba Peter Muparutsa vazhinji vanovaziva vachiimba neRun Family, vana Mother Lorraine Stott vekubulawayo vanoimba nechindevele. For the first time takatireka tibatanawo nevaimbi vekunzvimbo dzakasiyana siyana. Tana Pastor Tinashe Murigo vekwamutare ivo Muparutsa vanobva kwamutare zvekare. Toitawo vamwe vana Nicholas Chirunga vana Traimo Bande vaimbi vanozikanwa kudzimbo dzechitendero vana mai Patience Mandisha kana Masiyambiri vese zvekare tiri pamwe chete namai Chivaviro Mother General vachiisa madeclaration pasong iyoyo. Saka ndeimwe yemasong atakangobatanidzawo vaimbi vakasiyana siyana sezvatava tichiita kumashure. Takamboita Ebenezer ine vaimbi vakasiyana, tikaendazve pana Maranatha ine vaimbi vakasiyana. Iye zvino taendazve pana Matishamisa. Zvinhu zvekuti vateereri nevatsigiri vedu vanoda kuona tichibatana nevaimbi vavo. Saka takangozviona kuti padamba refu rega rega tinongotsvagawo imwe song yatinongobatana nevamwe kuitira kuti
zvinodiwawo nevateereri vedu, shoko raMwari richisvika kwavari kuburikidza nezvavanofarira zviitike. Pane zvakare dzimwe dzimbo dzatakatora atingati traditional chorus ati aimbwa kudhara kuma70s nema80s, atiri kufunga kuti haachaimbwe mazuva ano. Atakangoda kumutsiridza akafanana Mwari avanyadzise, vanashingirira, vana I know no defeat. And tozoitawo zvekare imwe hymn imwe chete atakaisa inonzi Jesu ndanga ndakurasai, iripo zvekare ipapo kuitira vateereri vedu nevatsigiri vedu vanofarira dzimbo dzemahymn. Saka umwe nemumwe hakuna anoshaya chikamu chake. Kune kambo kanetsa paZimbabwe kanonzi Hande Tinovaka, karipo zvekare ipapo. Tiri kuona pamachadzi nepfenyero dzakawanda kambo ikako kari kunetsa chaizvo. Vazhinji vari kukafarira nekuti takangokatora pathimu yekuchechi kwedu yegore rino ya2018 inoti the year of construction, yatakaisa muna October wegore rakapera. Saka takabva tangoti kubva October ino vatangochireka tigadzire kambo kanoenderana nepfima. Asi takazoona kuti vanhu vazhinji ishuviro yavo kunge vachinovaka munzvimbo dzakasiyana siyana, vari kunovaka kumusha, vari kunovaka mumadhorobha. Saka kanongokurudzira munhu kuti Hande Tinovaka, asi kuvaka kwedu hakusi kwokungotaura kuvaka zvivakwa chete, asi kunyange kuvaka ukama, kuvaka mamarriage, kuvaka mabusiness, kuvaka zvinhu zvakasiyana siyana. Anything chauri kungonoita chebudiriro kunonzi kuvaka. Saka tiri kuti 2018 igore rekuvaka, Hande Tinovaka. Saka ndoona kuti vanhu vazhinji vafarira kambo akaku zvakanyanyisa kunyanya munyika yeZimbabwe. Ndo dzimbo dziri padamba refu redu iri ratinaro. Regai tibva tapinda zvakare ipapo pabhama racho chibva tatoreka kamwe kavati kapinda mumachansi kari kuvhoterwa kanonzi Hande Tinovaka. Shuwa kune vanovaka kaunoda kuronga achifamba, asi haikona kuzovaka uri wega, unoda kuvaka una muridzi weupenyu. Tozviisa pana captain wodirector, ona kuti zvakamira sei. Reka tikanzwe kambo Hande Tinovaka. Mwaka uno ndiwo wekuvaka, asi vavaki vekuta vakavaka Mwari vasipo, vanovaka pasina forene. Gore rino tinovaka chete iwe, Mwari vazvireva vomene. Kana ivo vataura zvinoitika chete. Oh Hande Tinovaka, oh Hande Tinovaka, oh Hande Tinovaka, oh Hande
ravo. Chirevo ichocho vanochizadzisa. Vanoti ndiri Mwari vanosvinurira shoko rangu masikati nousiku kuti ndione kuzadziswa kwaro. Zvino vati mwaka uno mwaka wekuvaka. Kana vadaro totovakashi kokoregerere. Mabiki, mafosho, matrawe, maspirit revu, samende, zvidhina, ane. Kunovakika gore rino. Tichivaka misha yedu, tivake nehunhu wedu. Tichivaka misha yedu, tivake nepfuma yedu. Ande tinovaka mkoma, ore rino tinovaka hanzvadzi. Jesu achatibatsira patinoda zvekuvaka. Mwari vachatipa zvose zvatinonyengeterera. Kuvaka kwava nyore naJesu, anopa zvose zvatinokumbira. Saka hande tinova, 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 saka hande unovakika. Jesu, for nothing is impossible with him. Leo unovaka gore rino.
kambo handi tinovaka kambo kane kurudziro yemubatirano pamwe chete cooperative kuti aita chake abata apa abata apa abata apa adai zvinhu zvofamba ndo zvazvinoda mufungisi vana vezimbabwe patiri kuda kuti sumudzana kudai tichisumudzana waitawo chako asi vaimbi vowana kusumuka. Matigonera chose kambo kari kubva paalbum matishamisa jaire album raRev Chivaviro ne8 tracks ratinova takabata ratinaro pachirongwa mukati mezuva ranhasi uyezve ndo vatiri kukurukura navo zvakare. Kuna vari kutibata, thank you so much for choosing the People's Radio, People's Station, Zimnet Radio. Rev, mungada kutibatisa here kuti mhanzi dzenyu dzingiri kuwanika kupi kune vangade kudziwana? Izvozvi tine chirongwa chatiri kuita chokuti vatsigiri vedu vazhinji vanga vachishaya mikana yekuti vangawanise dzimbo dzedu vachida kuve nadzo vachiridza kana pavangave pamafoni pavo kana mudzimotokari kana mudzimba. Saka zvatakaita munyika yeZimbabwe takabatana nevanoshambadza mapepanhau, saka tiri kuisa madambarevu edu aya pega pega panotengeswa mapepanhau, manewspaper, kutenderera nyika yese, zvokuti munhu kana achirida anogona kuriwana. Zvakare tichibatana nevanoita zvepost office vaya kuti zvinge zviwanikwa zvekwari mapost office ese kuti vanga vachiwana mhanzi iyi. Tine chimwe chirongwa zvekare chokuti vamwe vari kunze tinenge tichitotumira vanotinyorera, vanokwanisa kutinyorera vachikumbira ndichida damba refu iri pakati. Tine timu dzinotoita kuti zvitumirwe, munhu achitozviwana zvichisvitswawo papo zviri pedyo naye kana kuti pamba pake chaipo kana paine adhiresi iripo, owana damba refu irori. Kwozoitawo mazuva ano nekuda kwetekinoloji dzaapo tinowanisawo zvakaita damba refu iri pamawhatsapp. Vamwe vanogona kuenda panana iTunes, panana YouTube, pese panowanikwawo mumhanzi tinenge tiripo. Saka dzimwe dzenguva munhu anongotinyorera pamawhatsapp edu kutaura ndikuda damba refu iri, dzimbo dzakadai, totogadzira kuti atotumirwa pafoni pake ipapo otoswera akutoteerera, nekuti ndo dambudziko ratatinaro mumashure rekuti mhanzi yedu yese igone kuwanikwa nevanhu vanoida kumativi mana enyika. Yes, kune vanoda mhanzi dzaRev Chivaviro kaka muri kwanisa kuvabata mumafacebook umomo marimo, mukazotaurawo neni kuseri kundogona kupai nhamba yavo mavabata pawhatsapp kaka zvichifamba zvakadaro ndo kuti tisimudzane mhuri yeZimbabwe. Vatsanangura zvakanyanyisa zvavari kuzama kuita kuti vanhu vawane mhanzi dzavo, nekuti mhanzi dzavo dzinokomborera, dzinokuisa pamusorosoro. Right, Rev, mune shoko kuvatsigiri nevateereri vakateerera panguva ino? Kune vese vanotitsigira tinongoti rambai muchitinyengeterera. Minamato yenyu ndo yatinonyanya kuda zvikuru. Notoda kuti tishandise mhanzi iyi senzira yekukwezva vanhu paungano dzatinogona kuparidza shoko kuti vanhu vagamuchire Kristu, ndo chinangwa chedu. Saka mukatinyengeterera muri koko chinangwa icho chinobudira zvekare. Nevamwe vanotoda kana kungopatina nesu kuti pazvirongwa zvamunoita tichatendera muZimbabwe, South Africa nechiti chinoparidza vhangeri asi tichitungamidza mhanzi pamberi. Saka nevamwe vanenge vaida kungopatina nesu vanogona kungobatanawo nesu kuti tachida kuti tikutsigirai zvakadai pamunoenda kunoita nekuti mitambo yatiri kuita isusu, mashow atiri kuita haasi aya ekuti vanhu bhadharai pamagedhe muchipinda, asi anenge akasununguka vanhu kuti vanongopinda pachena. Tine tarisiro yekuti hatingati makosti aya ekuti tichiita mashow iwayo anenge achibatwa nevanenge vachibatana nesu kuti aiwa endesai shoko kumativi mana. Saka vanhu ivavo ndo vanozoita kuti nezvavanenge vaunganidza vatiunganidzira togona kunosvika kwese, Chipinge, Chimanimani, Beitbridge, Gokwe, tichiparidza vhangeri kuburikidza nemashow epachena iwayo yatinenge tichiita nekuimba. Kana tapedza toparidzira vanhu, tonamata nevanhu. Saka ndo zvikuru zvatikumbira kuvatsigiri edu. Then vanoda kungotibatawo zvavo pamawhatsapp ipapa vanogona kutinyorera pa0027789193931. Ndichaidzokorora 0027789193931 pamawhatsapp ipapa. Tobatana votipawo pfungwa dzavo, kana vamwe vanongoda kungotibatsirawo pazvirongwa zvatinazvo tobatana pamwe chete navo. Mugore rino rekuvaka tovaka pamwe chete kuburikidza nemimhanzi.
aini izvi ndazvifarira ini pese paunozonzwa kunzi Rev Chivaviro vari kuridza 1 hausi kuenda uchinobhadhara is free. 2 uchanonzwa kudya kwemweya soko rinokuswededza pamberi paMwari, soko rinoita kuti ugare pedyo naMwari. Wapedza wobuda zvako, zvakanaka izvi. Contact vabva vatipa zvakare, mainzo vachiitaura contact yavo vanoda kuvanyorera paWhatsApp. Ndizvo mafambiro azvo. Rev havasati vakuenda, tichine 2 more tricks dzatoda kunzwa. Rega titore kambo kanonzi handinyarare. Zvimwe zvacho ukanyarara Mwari vanenge vachiziva zvako, but you need to say it out. Unofanirwa kuzvitaura nekuti mumba chaizvo une zvekukunetsa ukangogara wakangonyarara, hapana anoziva kuti zvizvi zviri kukutambudza. Ndiri maona hapana anomboziva kuti zvizvi zviri kukunetsa, saka unoda kutoita speak out, wotaura loudly kuti zvinzwike. Saka rega tinzwe kambo kanonzi handinyarare kubva pasame album Matishamisa Jaire. Ishe wemadzishe, mambo wemadzimambo, anonzwa mikumbiro. Handinyarare utaura, handinyarare umudza nhamo dzangu, handinyarare dana kwaari, chamudza Jesu nyaya dzangu. Handinyarare, ini handinyarare, handinyarare dana kwaari, chamudza Jesu vakamunzwa Bhatimiyo achidaidza, vakati nyarara unoita ruzha. Iye akati handimbonyarara, ndomudza Jesu nyaya dzangu. Enyika ino musandinyaradze, hamungazivi zviri mumo zvakatsika semakungwa, zvakakura semakomo. Handinyarare, ndikanyarara ndanyararireiko, kungoti tono idzo nhuna dzizere. Handinyarare kudana kwaari, ndomudza chete nyaya dzangu. Zake akaramba kunyararidzwa, ana akati ndotaura ndega, iwewo hama amba kunyaradzwa, unze wega nyaya dzako. Mukandipfupisa ndokwira mumotesa Zakeyo, ndanetsa ndobata mupendero wenguvu, ukavhara ndopinda neparufu. Jehovha imudze Jesu nyaya dzangu. Handinyarare kuudza nhamo dzangu, handinyarare kudana kwaari, chamudza Jesu nyaya dzangu. Handinyarare kuudza nhamo dzangu, handinyarare kudana kwaari.
ndatini neshungu nemari dzangu rega ndivaudze Jesu pachavo musamira manzira yangu musandiudzira zvekutaura bvisai mitemo yakavhara mikana ndimudze Jesu nyaya dzangu andimonyara andinyarare kuudza nhamo dzangu andinyarare vanoverenga Bible munoiziva nyaya yaBhatimeo wanzi nyarara iwe nyarara. Vanhu vakati zvimwe ari kuitira mwanakomana waMwari noise, asi akati kwete andinyarare, wakadeedzera akanzwikwa. Shuwa kana une chiri kutambudza tsvaga munhu wokutaura naye uwane kusununguka, ndokamba kanonzi handinyarare. Right, Rev, ndinoda kuti ndikutendei zvakanyanyisa nekubatika. Takambobatana mazuva akabuda Ebenezer, ndikati Rev, ndoda kuti ndikuzokuwanaiwo pachirongwa. Hazvina kuitika. Pakazobuda Maranatha, zikaradza kuita zvakare. Regai ndichikumbira Rev muchioneka vatereri ameno kuti manga muchine anything else here to say, asi mukana uno regai ndikukumbirei muchioneka vatereri. Tinoda kutenda vatereri vese nevatsigiri nekwe pamwe chete nesu pachirongwa chino, tichingoti dai maramba muinesu, dai maramba muchitsigirawo nepfenyurai, tichikuonekai mese Mwari vakuitire zvakanaka, pamwe chete naDJ vedu DJ Mafaro, Mwari ngavakukomborerei vakuitirei zvikuru. Chokwadi gore rino Mwari ngavambowana chimwe chikamu chavanokushamisa, chimwe chinhu chaunoti ichi ndandisingachitarisiri paupenyu, asi Mwari matishamisa. Yes, sure. Mukati megore rino chimbowana chimwe chinhu chinokushamisa, uzotenda Mwari uvaudze kuti matishamisa jaire. Ndokamba takubva taperekedza nako Rev Chivaviro, inova title track album, inova ndo zita rekambo katakurova, kapata kuti title track album ravo rinonzi matishamisa jaire, saka kambo kachikaripo zvakare kanonzi matishamisa jaire. Ndokatakurova shuwa gore rino izoitirwa minana utende Mwari wati Mwari matishamisa. Kune vangade kuzonzwa hurukuro yandaita naRev kubvira patatanga, munokwanisa kuzopinda pastation website yedu www.zimnetradio.com. mobva maenda papodcast, munosearcha for Mafaro chete, kana kuti DJ Mafaro talking to Rev Chivaviro, kana kuti unogona kusubscribe to my YouTube channel yakanzi Mafaro Huchi. Ipapo tinoposta zvakare zvimwe zviri kuitika around, zvimwe zvatisingakwanisi kunza paradio panapa, asi kuna a lot of things happening kuchannel iyoyo. Opinda futi tichiedza kusumudza vaimbi veZimbabwe, unokwanisa kuiwana show yacho iyoyo. Kana uchida kuti ndikukandire paWhatsApp yako, chinditumira WhatsApp, chinditumira message panamba yangu inoti 07861783929, 07861783929. ndogona kukandira recorded show yacho, wofamba zvako uchitapirirwa, wonakirwa zvako uchikomborerwa. Mwari vakuitire zvakanaka. Rega tikanzwe kwambo kanonzi matishamisa jaire. Kubata kwenyu takuona
pano, simba renyu tariona pano. Yese iri kufara, imi Mwari matishamisa. Dati kubata kwenyu takuona pano, minana yenyu taiona pano. Yese iri kufara, imi Jesu matishamisa. Kubata kwenyu simba renyu kubata kwenyu simba renyu baba. Uriyase, uriyase. Nyasha zienzadirwa makomborero aye awatswa manya uone manya Mwari vatishamisa. Nyasha zienzawatswa makomborero aye adirwa manya uone manya Mwari vatishamisa. Pamafara imi apana anofuraka, imika mwene usose. Hakuna angafura tenzi. Pamafura mambo Jesu, apana anofaraka. Matitira, matikoshera Jesu. Vava kumusha eve doroba kana ve diaspora Mimari mavashamisa. tarira vana windi vari kufara, magwecha ese ari kufara, madraiva edu ari kufara. Mufaro watinawo, azirani tatenga ndege, kana tichifara kudai, azirani tabata denga, chaita tipembere, kungoona ruoko rwenyu Mwari, imimi Mwari, ona matishamisa. Mashoko ndiwo anondiperera kuti nditsanangure zvamuri kwandiri. Pedzezo ndangoti matishamisa, munoshamisa zvoshamisa. Mashoko ndiwo anondiperera kuti nditsanangure zvamuri kwandiri. Pedzezo ndangoti mandishamisa, munoshamisa zvoshamisa. Kubata kwenyu baba, kubata kwenyu simba renyu naona imuri baba. Kubata kwenyu simba renyu uriyase, uriyase, uriyase. Chirona kitesh Zonke izizwe ziyajabula, wonke umuntu
Ndiwaya makomborero nemafaro kwamuri. Ndinotaura mufaro. Farai, farai, farai. Kwamuri ikoko mudzimba dzenyu farai. Muzvikoro imomo farai. Kumapurazi uko farai. Kumabasa farai. Farai muupenyu hwenyu hwose. Farai ndinopamidzazve farai. Farai munashe. Glory be unto Jesus. Okubata kwenyu takuona pano, simba renyu tariona pano, muri yese iri kufara, imi mwari matishamisa. Kubata kwenyu takuona pano, simba renyu tariona pano, muri yese iri kufara, imi mwari matishamisa. Kubata kwenyu takuona pano, simba renyu tariona pano, muri yese iri kufara, imi mwari matishamisa. Vaimbosewa navo vaimboshorwa, muri yese vana musema nana murambiwa nana musekiwa, imi mwari mavashamisa. Kubata kwenyu